Panguva ino ZANU-PF yosvodesa apa yosvororedzwa nevanhu. Yesterday takaona pane press conference yana Paul Mangwana nana Christopher Mutsvangwa. Vakomana vanhu kana vanhu vachingoda kutaura manyepo akashata noda kwekuti haasapoteki kana evidence iripo. Panguva ino kunoonekwa kunzi vana Paul Mangwana vakatatarika kuexplaina nekusapota the reason why vasiri kuda kuti nhau yeamendment bill number 3 yosaenda kureferendum. Chokwadi chobuda pachena kwakaonekwa kunzi even vana Mutsvangwa havasi kuzvikwanisa kukarika tiinze vana Paul Mangwana, but panguva ino nyika yese yakasvororedza zvikanaka. Don't subscribe or like on the bell icon. Makomichi anopost ma pictures at the yesterday press conference yamuri kuona budanyora chiti they thought kuti tikatuma Paul Mangwana to defend it ndiko kuti vanhu vabvome. Hanzi naMangwana wacho there are only 3 things zvakanzi zvinoda referendum, but angotaura 2 chete akabva anyarara. Chichi 3 its term extension uye kuti hazvibenefit current president. Vakuru vaiti shavi rinonzi chandagunyira rinozvimbira. Once mapasisa this bill motoroza support yepovo zvokuti munhu wese anenge asisatodi. Musanyanya kuisa vanhu mukona because vanozoita zvamusingafungiri. Let's allow His Excellency ED vaite focus on development kusvika term yapera, then 2028 choinga muoffice. Dai matokuisa Paul Mangwana ataura about kushayikwa kwemishonga muzvipatara uye masalaries evashandi. Hatidai vanhu vatoti ED ari kuzama kuti tibatsirike. Manje you only do press conference about power. Do mashukanoita kupana makomichi achiti aiwa ZANU-PF warning yatiri kukupai iyi, rambai zvee muchiita zvamuri kuita. But panguva ino even Paul Mangwana wacho akatadza kuexplaina kuti the reason why term extension isiri kuenda kureferendum, what is that reason. Akatadza akapedzera angonyarara. Zvinozobuda pachida kuti vakomana ava zvari kuita zviri baseless, hazvina mafacts anosapota their actions. Kana comment section medu zofundo aim kuti pamusoro pechitiko ichi. So subscribe or like, chat on the bell icon.